hazvina kumira mushe maZimbabweans. Ndauya ndine nyaya panapa ndangoti ndingodarika nepanapa ndingoti ga ndingokuzivisai nhasi handisi kukudyira nguva since ndagara ndati nonokei zvangu kufambira nyaya dzacho. Saka nyaya iri panapa yakamira kadai. So pari kunzi Varakashi Chairman Jonas Musara and the National PC Wellington TC had an accident at Nyagambo area in Zaka 2 days ago. They were on ZANU-PF agenda to push for third term extension. Their condition is not known yet. Don't nyaya iri panapa pane vaviri ava vari kunzi Varakashi for India vari kunzi vakasangana netsaona kuzaka pamazuva maviri adarika aya vachinge vachienda kunofambira nyaya dze-third term idzo dziri kungonetsa. Ino nyaya ye-third term yanetsa ka iri kuitanga reti manje mazuva ano. Unonzwa kuti nhasi iri papi nyaya ye-third term, mangwana unongobvunza kuti nhasi yataurwa nani, zvichingoendawo zvakadaro. Saka ndo situation iripo. Vari kunzi vakabva vasangana netsaona asi tsaona iyi haisati vazikanwa condition yavo iko zvine zvibosi. Zvinhu zvekuti vari kuedza by all means kana kuti kutrya kuwandiritsa kuti zvisazikanwe here nevanhu kuti vapapi, asi zviri kubhilivha kuti vanongange vakakwara zvakanyanyisa. Ndo nyaya yandangoti ndiwe nayo panapa ndakakubatirai ndichikuzivisai zvimwe zvezvinhu zviri kuitika.